Mufaro uyu wauya mushure memakore mangani pamakauya maitaura nyaya yezvamakaita imimi kuedza kuti mupiwe mwana. Mufaro uyu wauya mushure memakore mangani? Mufaro uyu wauya kwemakore 10 kana kuti 10 years. Asi ndinotendawo zvawo kuti vanditsvaga kana kuti vanditora kuti ndimbogara nawo. Tinokuchingamidzai muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musvondo rapfuura muno mustudio takanga tiina amai uchitarisa chiso chavo uchitaura navo izwi ravo rakanga rizere shungu rizere kuchema, asi nhasi uno ndiri kuvaona vari kusekerera. Maitendai nhasi mune nyemwerero pachiso chenyu. Chokwadi. Toda kunzwa kuti chii chaunza nyemwerero iyi? Makadii. Nhasi ndine mufaro wakanyanyisa. Handizivi kuti ndinozvibudisa sei zviri mukati memwoyo wangu kubudikidza nemufaro. Mufaro wandinawo ndewekuti nhasi ndakwanisa kusangana nemwana wangu uye ndakwanisa kupiwa mwana kuti ndigare naye. Saka mufaro wangu zvakanyanyisa. Mufaro uyu wauya mushure memakore mangani pamakauya maitaura nyaya yezvamakaita imimi kuedza kuti mupiwe mwana. Mufaro uyu wauya mushure memakore mangani? Mufaro uyu wauya kwemakore 10 kana kuti 10 years. Saka nhasi ndokutanga kuwana mwana wangu, kupiwa mwana wangu. Saka chiitiko chezuva ranhasi chiitiko chandifadza mukati meupenyu hwangu. Ngatimboonai nhasi manzi mwana uyu. Chimbonitsanangurira chii chamatanga kuita mwana wenyu mamupuwa uyu? Pandatanga kupiwa ndatomboramba ndakatarisa mwana ndichida kuona kuti mwana uyu ari kufara here. Asi pandangotanga kumuona atanga nekundinyemwerera, akatosimuka akatondimbundira kurova kuti afara. Zvinhu zvaratidza kuti naiye wacho afara. Samai. Mwana wama musina kuona mumakore 10 otanga nekukumbundirai. Zvakubatai sei? Zvandibata, ndanzwa mwoyo wangu ndamboda kuchema, asi ndada kuchema kwemufaro nekurwadziwa, asi ndazonyanya kufarisisa kuratidza kuti mwana uyu aiva neshungu yekuda kundiona, asi nenhau yembunyikidzo kwakusi kuda kwake zvake. Ngatichiona isusu kubva patakapedzera kutaura nemi maitaura matambudziko amakasangana nawo imimi kuti musvike muchiedza kuti mupuwe mwana wenyu. Ngatitaure zvakazoitika pamazuva iyayaya kusvika nhasi uno mwana wenyu mamupuwa. Kusvika murwendo irworwo rwekufambira nyaya taibatsirwa neDestiny TV, tikabatsirwa neheadquarters, tikabatsirwa nevepanyabhira. Tinoda kupa kutenda kune vose vakanzwa mwoyo wekubatikana nesu, wakabatikana wakawa nemwoyo yemadzimai kuti regai tirwirire ana amai. Tinoda kukutendai. Asi pakati pesvondo iroro ndiri kufamba nezuro chaiye ndakanga ndasangana futi netsaona, nekuti panyabhira tichinotena panyabhira police station pane mapostori anoita zvekuweza. Saka the moment wakandiona ndichimisa kombi kudzokera kutauni, wakabva ini ndakavaziva, ivo wakandiziva nekuti avo vanhu vanondiziva nenhau yekukoti kuuya kwandaifambirana. Saka wakabva watospota kuti ava ndimaitendai. I think handizivi kuti wakahaya mota here, wakahaya motikari, because takazongoti takamushikashika kandaive inini kakasina uzara, takazongoti takusvika panonzi paStepford akabva aenda kunobloka mazvona, akaenda kunobloka. Saka munhu pendakangoona waiti munhu achibuda mapostori, ndakakumbirawo mushikashika kuti ndokumbirawo mukwidze windo mundimhanyise. Saka akanondimhanyisa, ndakazonokwirira kunotsvetwa padhuze neservice station yepaWestgate kana ndisikakanganisi. Ndatopinda tsaona nenhau iyoyi futi yemapostori. Kureva kuti muri kutaura imimi kuti nanhasi muchiri kutyira upenyu hwenyu, ndosaka musiri kuda kuti chiso chenyu chichionekwe. Nanhasi ndichiri kutyira upenyu hwangu kuti ndinotongotenda Mwari kuti Mwari aneni, ende ndofunga Mwari anoziva kuti amai ava havana chitema chavari kurwisana, vari kuda kurwisa kwekuti akwanise kuwana mwana. Asi nhasi uno ndiripo kupupura ukuru hwaMwari nevese vakandibatsira. Ndine mufaro chaiwo muzuva ranhasi.
mataura imimi kuti nezuro makanga maenda kuNyabira, makaenda kuti mungononzwawo here, makafonerwa here? Chii chakaita kuti nezuro muende kuNyabira? Nezuro chakaitika kuti ndiende kuNyabira, ini pana uye Mwana handina kuzomira, ndaifaita kwese kumativi, vanoona neJustice for Children, vanoona neZimbabwe Lawyers for Human Rights, ndaienda ma-up and down. Ndichienda kuheadquarters, wekuheadquarters ndo wakati ayo amai kana muchikwanisa endai, kana masvika muona chef weko mukwanisa kubatsirwa, ende for sure ndinoda kutenda nekuti pandakasvika vakanga vatofonerwa ende wakawawo nechido chekundibatsira. Mungati here imimi kuputika kwaita nyaya iyi kwaita kuti kunyange mashandiro emapurisa vepaNyabira ange ari anochinja, nekuti tinoona kuti mumashuromu makamboedza kufambira sapana chakabuda? Chokwadi, ndinotenda ichokwadi. Mushure mekubuda kwenyaya dzazara paindaneti, pasocial media, aiwa kushanda kwavo wakabatikana kusvika wakanga wakuti wachitozama nepese pawanogona kuti wakwanise kutibatsira, ende wakashanda nanhasi wari mupurogiramu yekushanda kutibatsira. Tinoda kuatenda. Nhasi uno tataura nevamwe vanga vachiti kunyepa, hakuna vanhu vakatorerwa vana, uye vanga vachiramba kuti musataure izwi rekuti mwana akabiwa, nekuti mwana anofanira kunge ari pana baba vake, uye muri kunyeperwa, hakuna ana mai vakabirwa vana kunzoko. Chii chamungade kutaura kuti isusu tinemi? Muri kupa umbowo hwekuti mwana wangu ndakapatsanurwa nemwana kwemakore, ndatozomupiwa nhasi, asi umwe munhu wobuda achiti manyepo. Kune mhuri yeZimbabwe yakanditeerera muzuva ranhasi, handifungi kuti samai wakabereka ungauya kutsvaga help usitorina mwana. Isu takatoafektiwa nechiitiko ichocho, nekuti munguva yese tanga tiri mushishi tichifambira vanoona nezvemutemo kuti tikwanise kuwana vana, asi zvairamba zvichingotsikirirwa zvichitsikirirwa. Hatizivi kuti kozi kwese uku chaitinesa, kwese uku wainga waita zvese, hapano pakuchizomutora. Vairamba, vaiva neviolence kusvika patore makore iwawo. Saka kune vanhu vari kuti kunyepa. Isu tiri kutaura nhasi uno kuti nhasi ndagamuchidzwa mwana wangu kwemakore 10. Inawo yekuti vanenge vari kutaura vanenge vari kungoda kutraya manyepo, asi zvinhu zvakatoraramika. Nhasi ndiri pano ndiri kupupura kunaka kwaMwari, kubatsirwa kwandaitwa kuti ndikwanise kutora mwana muzuva ranhasi. Baba vemwana vanga varipo here uye vati kudii? Baba vevana wangu varipo, vakatofonerwa kuti uya nemwana, nekuti wakanga watoudzwa kuti kana ukaramba kuya nemwana takutora mamwe 5 muzuva ranhasi. Nhasi imi mapiwa mwana, ivo vari kusara havasisina mwana. Mwana uyo vanga vainaye kumakore 10 apfuura, ndo vanga vainaye. Nhasi mwana atwa kuna mai vake, vane here zvavataura nemi? Vapiwa here mukana wekutaura nemi, kana kuti imimi wacho ndimi mavashayisa mukana wekuti mutaure navo? Panguva yatapiwa mwana, ivo vatokumbirwa kuridziro kuti isusu chatiri kuda pavana kuti muwirirane, mhosva dzenyu dzamakaitirana hatine. Imi kana baba wamasununguka kuti mawana hembe, mawana kana kuti mari, sunungukai kana kupa kumhuri yenyu. Saka hatizivi kuti ivo vazvitambira sei, sezvo ivo vachiti mwana anenge akuenda kuchikoro kana kuti mwana ari mumaoko maamai vakaramba hazi mwana wangu. Saka amheno kwavari muchinamato chavo kuti vachaita sei, kana kuti vachazvitambira sei, kana kuti vachamuramba here mwana iyeye, nekuti amaoko amai vasiri kunamata Canaan. Tinoona kuti kana munhu wawana chinhu chawanga uchitsvaga, mufaro wacho ukanyanya, dzimwe nguva unofonera vanhu kuti vanhu vazive vashere newe mufaro. Pane vamafonera here nguva yamabva kupiwa mwana? Manga muinani pamaenda kuNyabira? Foni yangu yatosvika pakutsvuka. Vanhu nanhasi tine mufaro wakanyanyisa kumhuri, kunyangwe kumhuri yandakaberekwa, kumhuri vese vaindinamatira, vese wakabatikana nenhau yemwana iyoyo. Aiwa, nhasi ndavafonera kusvika nanhasi makozi aringopinda. Mamuona here? Tinoti makorokoto, tinoti Ebeneza. Mwari matisvitsa pano kwenguva kwemakore 10.
ngatichiona izvinezvi, what's the way forward? Mwana mava naye, chii chamakutarisira zvichida musati manyatsoronga, asi shuwiro yenyu yamuri kuti iko zvinezvi zvandane mwana wangu ndichadai kuti ngatimbotangai kuti pachirungu vanoti the first meal after 10 years muri kunogadzire chii nhasi? Ari kunodyei tendai? Aiwa, nhasi semhuri tiri kunogadzira miu mufaro. Handizivi kuti nhasi ticharara here, notoita pati chaine kuti tine vanhu vada kuona kuti zveshuwa mwana auya here. Zvino pati mucharidza redhiyo here? Mucharidzira madzibaba redhiyo here? Aiwa, madzibaba wakuriti kwamai tinotoridzana blessing shumba, tine mufaro bedzi tichinjoya semhuri. Okay, ndinhasi uyu samai, munoziva dzimwe nguva pamwe pacho wakatotakura mwana wako uchitanga kutenga preparation, uri kuprepara zvekumberi. Iye zvinoizvi kunyange pamairwisa maiti kandapuhwa mwana wangu ndichatangira papi, ndepapi pamuri kuti mimi ndinoda kuzodai kuedza kuvandudza upenyu hwemwana. Ya, ndizvozvo, nekuti pese pandaifamba ndaiva neshuwiro yangu yekuti mwana wangu ndikakwanisa kumutora ndoda kuti akwanise kuenda kuchikoro, ndoda kumumba foundation yake yamangwana yakanaka. Saka saizvozvi zvandamuona, zvandapiwa neeji yaanayo, tinotoda kutoti tibatsirane. Ndonoti ndingamutsvagira kana private teacher anombouya achimuticha, toona kuti anokurumidza kubata here. Kana achikurumidza kubata, ishuwiro yangu kuti kana achikurumidza kubata chaita kuti zama kana kumujambisa kuti akwanise kusvika kuti akurumidze kuenda mberi nechikoro, nenhau yekuti akatora makore 10 asikazivi chinonzi chikoro. Iyo ishuwiro yenyu saamai. Tiri kuona kuti chinhambo kubva kunyabvira kusvika panapa manga muine mwana. Pane here zvaamboudzwa zvishuwiro zvake iye kuti mama? Sofa ndambotaura zvangu naye kwenguva diki, asi chandaona anga ari kuratidza kufara nekubvunza hanzvadzi yake iriko kumba uko kuti ari boy here. Ndikati ari boy, uchadii uchataura naye? Uye ndaona fani kuti anga ari kusekerera, akatondiudza kuti mama ndaane nzara, ndikabudisa chikafu chandaiwa nacho. Matoenda vakabika chimwe? Ndatotengawo zvandatenga, satoratidza kuti aiwa nguva yatasvika, nekuti tasvika iwo wamira kwenguva refu. Saka aratidza kuti mwana ane nzara, ndikabudisa chikafu, aiwa aratidza kufara. Ndikamubvunza kuti uri kufara here? Akati aiwa mama ndiri kufara. Takambotaura nevamwe wekuti mwana achitanga kuona mai akataura mazwi ekuti mai vakasara vachichema. Imi manzwa sei mwana wenyu ari kunyatsoburitsa izwi rekuti mama, mai? Manzwa sei? Idangwe renyu kai? Ndiye akanga atotanga kuti mama. Manzwa sei mimi nhasi achinyatsoti mama? Ndanzwa mufaro, nekuti patasvika paNyabira police station anga akagara pabhenji. Patondiona zvinhu zvandandisina kutarisira, atosimuka akatondimbundira, aratidza kufara zvekuti. Tinoona kuti patakambotaura nemi maitaura kuti vana ivava vachada patience dzakanyanya, mwoyo murefu, nekuda kwekuti tagara nguva yakakurisa tisinavo. Iko zvinezvi muchitarisa tendai, muri kumuona ari mwana wekuti muchati here pamwe anoda nguva asati ajairira kuti ini ndiriwo mubereki wake. Ndichitarisa tendai mwana uyu, ndizvozvo, nekuti mwana akakura kunzvimbo iyoyo anga asikakwanisi kupinda musociety nevamwe achiona hama. Saka chokwadi vana ivava vanotoda patience, kutaura zvine rudo, kubva naye kure, uchiona pfungwa dzake, tichibatsirana. Imi mapiwa mwana, asi tikuziva kuti makawanda. Vane vana vakanga vakatorwa, vamwe vakatorerwa 2, vamwe vakatorerwa 3, vamwe vakatorerwa vana vese vavanga vainavo. Chii chamungade kutaura kuna mai nhasi vari kuti ava zvavo wavo mwana vamupiwa? Chandiroda kutaura kuna vana amai vasati vakwanisa kupiwa wana, ndinoda kukurudzira kuti saamai musanete, uyai muzobatsirwa neDestiny TV. Edzai pose pamunogona, kana kuenda kuheadquarters munotaura nhau yenyu, munokurumidza kubatsirwa. Senge izvezvizvi mahurumende, ndingangoti Zimbabwe yese zvazara pasocial media,
vari kukasika kukubatsirai nechimbi usanete mudzimai, simuka ufaitire mhuri yako, wana wako. Iko zvinezvi imimi munoitei chinokupai cheuviri chekuti iye zvinezvi manga muine mwana 1 wamamuinaye muchiriritira, asi iko zvinezvi mapihwa umwe mwana, chii chamunoita imimi chinounza chekudya patafura? Zvandinoita ini ndinoita zvekutengesa, buying and selling, ndonyanya kutengesa zvecosmetic. Ndo zvinokupai cheuviri zvamuri kuti inini iye zvine zvinotoza kuti ndenda kutotsvaga kana vanomudzidzisa mwana kunyange ari pamba. Aiwa, toda kutenda tine mufaro kunyange pano paDestiny TV kana tauya nemunhu anenge achichema. Nhasi uno tomuona nyemwerero, pachirungu vanoti smiling from ear to ear. Dai mamuri muno muri kuona kusekerera kuri kuita mai vatendai. Mufaro wedu toda kutendai vatsigiri veDestiny TV. Tinoziva kuti vamwe vazhinji vekuti vanzwa nyaya iyi vakaisa chichemo ichi kuna Mwari, vakanamatira mai vemwana. Vamwe maiuya kucomment section muchitaura kuti tinonamata kuti mai nemwana vave vanosanganiswa. Minamato yenyu yanzwikwa, toda kukutendai. Tinoziva kuti handi nyore kuti mubereki anopatsanurwa nemwana, saka zvinhu zvinofadza kuti nhasi mai vasanganiswa nemwana wavo. Toda kunzwa chikamu chiri kutera, tiri kunzwa kubva kumwana, tinzwe kuti akararama sei. Vamwe vanoti social media inobva yatatamura nyaya unge iri kutatamura rekeni, vamwe vachiti manyepo. Asi nhasi uno mustudio tine mwana anga ava nemakore asina kuona chiso chamai vake. Wakadini tendai? Right. Mai wangu uchiri kuvaziva? Okay. Ndoda kutora mumashure musi wawakabva iwewe kwaigara mai pawakaenda kuchikoro. Ungatsanangura chii chakaitika? Uchiri kuzvirangarira here kuti zvakafamba sei? Ndichambonyatsorangarira. Zvishoma zvaunorangarira ndezvekuti wabva kuchikoro waifanira kunge uchidzokera kumba kuna mai asi hauna kuenda kuna mai. Musi wandakatorwa tiri kumusha ndisina tarisiro iyoyo, asi ndakaenda kuna baba nekuti pesa apa ndaigara namai. Ndo mutorerwa ndakaita ndichienda kuna baba kusvika izvizvi ndandinawo. Musi wawakatorwa nababa hauna here kuchemera mai? Hauna, hazvina kukushungurudza here kuti sei ndabviswa pana mai? Semunhu waigara naye zvinhu zvinokurwadza nekuti ndaitoda kugara nawo, asi baba vacho ndandisingawaoni dzimwe dzenguva, saka kwese vanhu vese vanengoti ndoda kutongovaona nekuti amai ndandinawo, baba ndandisinawo. Watorwa iwewe nababa, wakanosvikotanga kugara nani, waibikirwa nani? Uri mwana mudiki, wakatorwa une makore 6, 6, uri mwana mudiki, wakatanga kubikirwa nani? Waigara pai nani? Pandakatorwa ndopatakaenda kunhingirini kupurazi riruko, ndokwatakatanga kugara. Ndaiswobikirwa kozi kune wanga ne mudzimai wanga wakarora, anga atokura zvake, ndiye aibika achiita mabasa epamba. Saka tiri kuti isusu wakatorwa kubva kuna mai uchibva wanosvikosiyiwa mumaoko mevamwe futi mai. Wakaudzwa here kunzi ava ndo vaamai vako vanyowana? Tinoona isusu kuti pawaigara namai wakanga uina mbuya, uye waiziva kuti kuna mbuya mai vababa. Hazvina kukunetsa here kuzorarama usingashanyirane nehama dzawakanga uchiziva kuti uri mwana mudiki utoziva ndikaenda kwambuya ndichanodai, kuna mbuya mai vababa, kuna mbuya mai vamai? Watorwa, wabviswa, waiswa munzvimbo yepurazi, hazvina here kukunetsa kuti hapasina kana hama yange kushanyirana nayo? Ipapo ndingati
pandakatorwa semadhezi ekutanga usiri kuziva kuti kwaunenge watorwa nababa ndekupi, sezvinhu zvatisati taziva zvakandinetsa hangu. Ko mai waimbofunga nezvavo here? Mazuva ekutanga zvinenge zvirimo kuti mai vangu varipi? Nekufamba kwenguva une mazuva here kuti waimbofungawo here kuti mai vangu varipi? Katongo watongozvigamuchira kuti kuno kwandigera hakuna mai? Ndaitovafunga. Pane pawaimbotaura nababa here nezvamai, kungobvunzawo kuti baba mai? Ndaitomboabvunza. Wanzwa sei iwewe nhasi pawanzori kuenda namama? Tataura namai vati pane zvimwe zvinhu zvekuti kana zvichiitika zvoita zvinhu zvisina nebasa, asi kuno umwe munhu zvine basa rakakura. Ndofunga wanzwa mai vachitaura kuti mwana wangu andimbundira ende ndafara. Wanzwa sei uchitanga kuona mai mushure memakore esaya? Ndafara. Chii chaita kuti usumuke unombundira mai? Wanga wavasuwa here kuti kungoziva kuti mai vangu vauya? Pane zvaikuita here kuziva kuti mai vako vanokuda? Pandatovaona ndatofara singaiti. Ndape mashoko auda kutaura kuna mai wavaona mushure me10 years? Ndechekuti wasanyanya kunetsikana zvavo kuti sezvo kuno kwandanga ndichigara kuti ndinenge ndine zvandii ndakafurirwa kudidi, asi ndinotendawo zvavo kuti vanditsvaga kana kuti vanditora kuti ndimbogara navo. Nhasi uno mustudio tinatendai mwana anga agara asingaone chiso chamai vake kwemakore 10 apfuura. Mai havana kuzorora, vakarwa vamire. Tese tinoziva kuti hazvinei kuti imhuka yakaita sei. Mhuka kana pavana vayo ndoda iri imbwa ukasvika pane handa kana uda kuti upenyu hwako hukuperere, huku chaiyo ukaenda panhiyo dzayo. Mai vakarwa vamire. Nhasi uno mwana wavo vamupiwa. Nhasi uno vapiwa mukana wekunge vaine mwana wavo, dangwe ravo ravakanga vasina kwemakore. Tataura nemwana uyo ati magariro avaiita mai vasanyanyonetseka havo, asi chafadza pane zvese izvi mwana arangarira mai vake, ambundira mai vake zvinova zvavafadza. Toda kukutendai minamato yenyu. Tinoziva kuti pamwe it wasn't going to be possible pasina minamato yenyu imimi. Toda kungokutendai. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe. Takati isusu muri yeDestiny TV toda kuti tisvike ku 100,000. Tava padhuze. Udzanai kuti kana tasvika paDestiny TV, i destination for real news.